ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita muchirongwa apo nhasi uno tichiri kungori kunzvimbo yerushinga kuedza kutsvaga kakuti chii chakaitika kuti vanonamata vanokwana kuita 8 mapostori 8 azenge achitsakatikira mumvura. Chiitiko chatisuwisa zvikuru ndechekuti parufu rwaAlexio Makombe zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka. Vanhu vanga vachirwa, vanhu vanga vachirovana. Ruzhinji ruri kuti imimi vechipostori maitozviziva kuti nzvimbo iyi inoyera, mainotsvageipo. Muri kureva here kuti simba renyu imimi raakukunda remasvikiro, raakukunda remidzimu vene venyika. Naizvozvo maisafanirwa kunge muchitoenda panzvimbo iyoyo. Ukuwo mapostori anopindura achiti aiwaka, isusu tinofamba naMwari, tinofamba naJesu, saka hapana chikana chinonzi nzvimbo iyi inoyera nekuti zvese tinosvikozviyeresa. Naizvozvo ndizvo zvakonzeresa kuti pazopedzesera pave nebongozozo. Regai tikupei zvishomanene nhau yacho, tingokupai mabits and pieces. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakunemi naye mdzimire maberekana amutina mpururu kana mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba onakanda kutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. And remember,
Drumas Media, taking you to another level. Patanga chibva kumba taona pachida kuita zvibhakera. Tada kuziva kuti chii chikonzero vanhu vanogorora ndo vakanyudzana here mumvura. Saka regedzai tivape zvakare mukana vatitsanangure kuti chii changa chitora nzvimbo. No, na uya itika pepe pa kufamba kwataita mota ichifamba tichiuya pepe. Panga pane nhauyo kuti pane vakomana vanga vari kuedza kunorwadzikana pamusoro peishi. Pakutaura kwavaita vanenge vachiratidza kunotuka. Saka pakunotuka pandacheuka ndo pandaona vanhu vakurwa. Iri nhauyo kuti marwadzo pamusoro pechiitiko chazoita kuti iyo watadzi kuwirirana. Inini hangu handishore chinamato musa ndikanganise kunzwa ipapo, asi ndaona anonamata ari ari kutanga kurova. Chii chikonzero? Right, zvakanaka. Ndinozvitenda. Ndo pandiri kutaura kuti pandacheuka ndaona zvichidaro, asi ndandatuwa kuno handina kudzoka mumashure. Asi nyaya yaita kuratidza kuti kana iye akapfeka gauni achisvika panguva yakadaro handidika anenge atadza nokuti kuchema pandimi dzokuchema handidika dzakasiyana. Handingarambidze munhu kana achichema handiti uyo anochema nemachemera tema kwese kuchema nokuti zviri kuitika zvinenge zvisina kufadza. Saka iwewe manje haufaniri kutora nhau yakadaro, unofanira kuva munhu ari patience. Okay, aiwa tinotenda zvikuru. Nyaya iri kuitika inini hangu ndandisiko kudziva. Mapostori wakasvika kwavaienda kuno Jordan ndowakaita kuti mhuri inge ichiparara. Zvokuti ininiwo ndandisiriko. Saka vanhu vari kunetsana chiya. Iye zvino vari kunetsana inyaya yekuti mapostori vese vaziva vasiri mapostori. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti avo vasiri mapostori vari kutaura zvavari kuvarwadza. Mapostori avo vakubva vati sei imi muri kutaura zvinhu zvakafanana neizvozvo. Saka izvozvo ndo zvavakuita kuti paite noise. Chera tida kurowana munzira. Tabvunza tavauza takati amana imi ziva rei hamurizive here imimi. Kuti ziva rinoyera. Rakambobairwa mhondo rakakandwa imomo yomo. Imimi makuchitora tsvimbo dzenyu makukandizira kwamunozati kwakanoka. Apa pakambocherwa nemaChina excavator akatombonyura handitika. Zvavandozivewo vakuru ikoko ana madzibaba maika wacho handitika. Kuti pakacherwa excavator akatombonyura ikapedza yazotonyurwa wakatazochera maChina bvasiya handitika. Nhasi unobva wakanidzira tsvimbo ikoko handitika. Saka isi tungoti genga ndorabaya vana vedu masatanisi. Ndoshona ndataura. Saka ndimi marohwa here? Aina hana kurohwa bhozi nandirohwe bhozi hana mhosva ndatodzosera bhozi nini ndakasimba. Madzosera musina kurohwa? Exactly. Saka mamuchidzosera chii? Naidzosera kamunhu wacho ada kurohwa vanhu. Ndoendangu. Mada basa ngoma. Waroverwe iwo? Ichacho chokwadi. Kuti kwakaendesa vana kana chifa vanotoziva. Ziva haritiviruri rinoyera rakaererwa mhondoro dzedu dzavandoziva ivo vakaendesa vana kwakadzika ivo vachizindendiri wai pakafa maeji madiki vakuru vacho vasina kufa handiti saka pakuti chokwadi papa ndo patazonetsana takusvika tange takurisana ndopa marohwa hati azozosera asi netanozosera yanga sikabude bho neta azozosera yanga sikabude bho ndopa ndarohwa tataura chokwadi kuti why isimbu zvape yangu
Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.